vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu. Inini ndiri murume ane 38 years. Ndine secret yemumhuri yandiri kudawo kuti ndinge ndichifumura. Inini ndiri muzukuru ari kuda kutoitawo makuhwa. Family yekwana mai vangu mukoma, ndingangoti vazhinji vacho vanhu vane mari dzavo, but mari dzavo idzi mukoma hadzina kuchena. Zvinhu izvi vanhu vekwana mai vanotozviziva, but ivo vanotya kuti zvinhu izvi zvinge zvichifumurwa. But matambudzikiro atiri kuita isusu sevazukuru mukoma, matambudzikiro acho anorwadza. Ende havasi vazukuru vose vari kutambudzika, but vana vevasikana ndo vega vari kutambudzika. Vana sekuru vedu vazhinji vacho pari zvino, vamwe vatori kunana China, vamwe variko kunana UK ikoko, but isusu vana vevasikana ndisu tega tiri kungotambudzika. Ndokusaka ndasarudzawo kuti ndinge ndichiuyawo nefamily history yekwana mai vedu. Zvimwe kudawo unokwanisawo kuwanawo achateerera confession iyi wekumhuri wekwana mai akanyara, zvimwe kuda akatizorodza. Mukoma chinonzi nhamoka, chinhu chinonzi nhamo chinorwadza. Pari zvino nevamwewo vangu vashoma vakakwanisawo kutiza nhamo yemuZimbabwe. Tiri kurarama tiri kuno kuSouth Africa, but kamutambudzikiro kacho katinoita so kanorwadza. Ende hakuna chinhu chinorwadza sekuti unotambura but uchitoziva kuti vana sekuru vako vanhu vane mari dzavo. Saka mushure mekunge sekuru avo vanova vakabereka vana amai vedu vashayika, then hanzvadzi dzana amai vedu vakabva vazongosiyana nebusiness iri remabhazi. Vazhinji vacho vakabva vazotanga kuita zvematrucks, vamwewo vane mashops avo avakavhura, vamwewo vane mamaini. Ende kutofunga kuti ndine imwe hanzvadzi yaamai vangu, ndichingovakumbirawo kuti vange vachindipawo mukana wekuti ndinge ndichinoshanda kumaini kwavo, because kumaini kwavo ikoko hakusi kunzi kunoita zvechikorokoza. Vanotomaina zviya zvekuti like it is a company, zvekuti vanhu pamwedzi woga woga vanokwanisa kutopiwa somewhere around 200 to 220 US dollars before mamwe maextra bonuses. Saka ndainge ndakaenda kumba kwasekuru vangu ivavo ndikabva ndati, sekuru, ndinoona sekunge zviri nani kuti kana mukanditora mukandiisa zvangu kumaini kwenyu ndikashanda zvangu, zviri nani kuti ndinge ndichitambura ndiri munyika mangu than kuti ndinge ndichitambura ndiri kunyika yevatorwa. But sekuru vakabva vati, aiwa, chimbodzokera kuSouth Africa unoshanda, then ndichabva ndazokudeedza kuti unge uchiuya kuzoshanda kumaini kana kwavhurika gap. Ndakadzoka kuno kuSouth Africa ndiine mufaro ndichiti zvimwe kuda sekuru vainge vasarudza kuti vange vachinyorovedza mwoyo wavo, but mukoma hazvina kana kumboita sekudaro. Sekuru vangu ivavo vakabva vatondifuratira semafuratiro avakaita vamwe vazukuru vavo. Ende ameno kamwe kautsinye so kavanotongotiitira sevana vevana vasikana. Ende ndingangoti kautsinye aka vakangokadzidziswa nasekuru vedu vanova baba vavo. Kubva tichiri vana vadiki sevazukuru tainge tichingotreatwa very rough nasekuru vedu, baba vanova vakabereka vana mai vedu. Ivo sekuru vedu ava vaiva nemutemo wavo wekuti kana mwana wavo musikana kana aita mwana, zvisinei kuti anenge agere nemurume kana kuti ainge ava kufanira kurumurwa, mwana iyeye aibva atorwa obva anzi aifanira kuti ange achienda kunorumurwa achigara kupurazi kwavo, uko kwatakangokurawo tichingogara, ndiko kwatainge tichigara. Ende vazhinji vedu mukoma hatitomborangariri kuti vana baba vedu vainge vakaita sei. Vamwe ndo vane laki kuti vana baba vavo vachiri vapenyu, asi inini nevanin'ina vangu hatitomborangariri kuti baba vedu vainge vakaita sei, because tainge tichitorambidzwa kuti tinge tichiendawo pamaholidays kuenda kunoonawo vana baba vedu. Takangokurawo tichidzidzawo kumaboarding school, saka yaingovawo nyaya iya yekuti nguva dziya dzekuti
unenge uri kuchikoro, unenge uri kuboarding school, usingagari nevabereki vako. Then kana yava nguva iya yekuti munenge mava pamaschool holidays, mose munenge makaungoungana makagara kupurazi rasekuru vedu. Ende taiti kana tiri kupurazi ikoko waisambofungidzira kuti tiri vazukuru vemunhu ane mari, nekuti taitoshandiswawo sekunge tainge tiri vashandi vepapurazi ipapo. Ende mukushanda kwedu mukoma taisasanganidzwa nevashandi vasekuru. Isusu taiendeswawo like zvikanzi mainge muchifanira kuenda kunochinja mombe mumapaddocks. Mombe idzodzo muchidzibvisa mupaddock iri muchidziendesa mune rimwe paddock. Taibva taendeswa kwedu tega tiri vazukuru kudaro, kunyange iri nguva iya yekuti kunenge kuchifanira kurimwa. Kunyange zvavo ivo sekuru vaitova nematractor aya anenge aine maplanting machines, but ivo sekuru vaisarudza kuti isusu sevazukuru tinge tichienda kunoita manual planting nemarwadziro ainoita mukoma. But ndoka life katakakura tichingorarama. Zvino takazoti tati yarukei, ndo patakazotangawo kuziva kuti kune chinhu chinonzi kunamata. Ende ndingangoti kuzopunyuka kwandakaita ndichibva muZimbabwe inhau yekuti musikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye kumhuri kwavo vanhuwo vekuti vainge vachingoendawo kumasowe. Saka iyewo akabva azongotanga kungondidhonzera achindibvisa kuchechi uko kwainge kuchiendwa nasekuru vangu vachiri vapenyu, ndisingadi zvangu kutaura zita rechechi iyoyo. But ndakazoti ndatanga kuenda kuchechi iyoyo yepostori, ndo pandakaona kuti sekuru inini vainge vava kunyanyisa kundivenga, zviya zvekuti vakandivenga kunosvika vachifa, vainge vakangondivenga. Saka ndakati ndichifamba nemudzimai wangu, ende nyaya dzacho zhinji dzakazobuda mushure mekunge inini nemudzimai wangu tazouyawo kuno kuSouth Africa. Tinoti tichifamba, ende mukufamba hakusi kunzi zvinhu izvi ndini ndega nemudzimai wangu ndinongozvibata, but vamwewo vazukuru vanogara vachingotaura that same issue yekuti kwose kwavanoenda zvinongonzi ivo sekuru vangu vainge vachishandira umwe murungu wavo, ende ivo vainge vari makanika. Saka zvinonzi vakazofunga zvekuda kunoromba kuti vave padhuze nemurungu. Zvinonzi ivo vakabva vazoenda kuMalawi kunotsvaka mushonga webasa, then vakabva vazotanga kushandidzana nemurungu uyu zvakanaka kusvikira ivo sekuru vazofunga zvekuritaya. Pavakabva vazoudza murungu wavo kuti vainge vafunga zvekuritaya, ndo pavakazopiwa package yebhazi. Ndiwo matangiro avakaita bhizinesi ravo. Then vakabva vazodzokera zvekare kun'anga kuya kwavainge vakamboenda, n'anga yavo yekuMalawi, vakabva vanorombera mabhazi avo. Ivo sekuru kunyange zvavo vainge vasingabve kuMalawi, asi vane dzimwe nguva so dzavaiti vaingotanga kungotaura nechimwe chirudzi chatainge tisinganzwisisi, asi nekukura nau tava kukwanisa kunzwisisa kuti chirudzi chiya chavaimbopota vachitaura pavainge vachiri vapenyu, chirudzi ichocho chinotaurwa kuMalawi ikoko. Saka ivo pavakaenda, hanzi kwakabva kwanzi kwainge kuchidiwa sacrifice, asi zvinonzi kwakabva kwanzi kuri kudiwa sacrifice, asi munhu uyu aifanira kuti ange achizova mutorwa. Saka ivo sekuru mukutaurwa kwazvo kwose kwatinofamba, zvinonzi sekuru vakabva vazosarudza kuti vange vachizorombera pavana vavo vasikana, not kuromba neropa revana vavo vasikana, asi kuromba nevana avo vainge vachizozvarwa nevana vavo vasikana. Sekuru vedu sezvo ivo vaiva munhu aiva nemari, vaikwanisa kukontrola vakwasha vavo vose. Hakuna kana mukwasha wavo aikwanisa kana kuvachallenja, sezvo ivo sekuru vakabva vakasika vakabva vaita mari. Then zvinonzi ndiko kusimuka kwavakabva vaita, ende vakabva vapiwa dumwa. Dumwa iri rakabva raiswa pavana vavo vasikana. Then kubva bhazi ravo rekutanga parakapinda paroad, bhazi iroro mukoma tichinzwa mataurirwo azvo, hanzi bhazi iri rakangofamba ka1 ndokubva ratobheuka. Ende parakabheuka bhazi iroro, hanzi pakafiwa
ende kubva bhazi iroro parakabheuka, mabhazi asekuru vangu paakafamba hapana kana rimwe bhazi rakabva razomboita accident. Zvaingovawo zviya zvekuti dzimwe nguva bhazi rinokwanisa kungoputika tai kana kungoita breakdown, asi kusvika vachizofa hakuna kana bhazi ravo rakazombobheuka zvekare. Saka isusu mukukura sevazukuru, zvinhu zvaigara zvichingotinetsa kuti kana vari sevana vehanzvadzi dzana amai vedu, wainyatsokuona kuti pose pavaiuya kupurazi vainyatsokubatwa zvakanaka, but isusu mukoma taiita kutandirwa kure sekunge tainge tiri imbwa. But kana kuri kunzi nguva iya yekuti tinenge tichifanira kuenda kuchikoro mukoma, wega waifungidzira kuti vana ava vanobatwa zvakanaka, because sekuru vedu vaimeka sure kuti matrank aya atainge tichienda nawo kuboarding school akazara magrosary mukoma, vaititengera the best of the best, zvekuti kuzvikoro uko kwatainge tichidzidza taitozivikanwa kuti vana ava vazukuru vanhingi. But nguva yekuti tinenge tava kudzokera kupurazi, mega maiti muri mumotikari so yavasekuru, because ivo sekuru vaitotuma dhiraivha kuti ange achiuya kuzotitora paya patinenge tavhara. Waiona munhu wose akaita kusuwa so, because tinenge tichiziva kuti nguva iya yekuenda kunoshungurudzwa yakwana. Mukoma sevazukuru tiri kushungurudzika, but vana amai vedu zvekare nana sekuru vedu, hanzvadzi dzana amai vedu, vose unoita sekunge hapana kana chavari kumboona. Tiri kushungurudzika mukoma, tiri kungotenderera panzvimbo 1. Ende chinorwadza ndechekuti kunyange ukazama kuti unge uchikumbira rubatsirowo kubva kuna vana sekuru vedu, hapana kana rubatsiro rwavanombokupa. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichitaura nevamwe sekuru vangu so vanoita sekunge vane mwoyo wakanaka. Ndakabva ndati, nhai sekuru, zvino zvandakura kudai ndisinawo kana pangu pandinokwanisa kunongedzera kuti apa ndipo pangu, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchiendawo kunotaura nasabhuku, then mobva mamukumbira kuti ndine muzukuru wangu ari kutsvakawo pake pekuti ange achizovakira, ukavakumbirawo any kind of help vanongokuti I'll get back to you muzukuru. Sevanhuwo vekungoti takangokurirawo kwana amai, hatina kana relationship whatsoever nehama dzana baba vedu. Sekuru vedu munhu aizivikanwa nekukontrola vakuwasha, saka hama dzekwana baba dzinorakidza kuti dzakabva dzazongotiramwawo, titoriwo nherera dzine vabereki mukoma. Mushure mekunge sekuru vaya vekuti I'll get back to you vazodzoka kwandiri, vakabva vangondiudza kuti muzukuru, hongu pekuti ndinge ndichikuchekera paripo, but handidi situation yekuti kana inini ndazofa uzosara uchinetsana nevanasekuru vako. Vanasekuru vacho vainge vachibvirwa mukoma, vana vavo ivo sekuru. Saka ivo vainge vachitaura kuti vana ava kana vazokura vanobva vazoti iwewe uri mutorwa. But inini ndainge ndisingadi kuti sekuru vange vachindichekera pamunda pavo, ndaitoda kuti vange vachinditsvakira pangu kunyange kuri kure sei, but vakabva vangoti hazviiti muzukuru. Saka isusu mukoma sevazukuru tingoriwo vanhu vekuti tiri kungoperekedzawo vamwe vanhu vari kurarama. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kumuzukuru uyo. Zvakangooma hazvo vedu wei. Iye akabva anyora meseji achiti, kana ndikazowanawo mukana wekuenda kupurazi ravasekuru ndichakutumidzirai picture mega muzvionere makuva evazukuru ariko kupurazi ravasekuru. Kunyange ivo sekuru pavakafa vakaramba kuvigwa kupurazi kwavo, but kupurazi uku mukoma hakuna kana hama yasekuru yakavigwako, vazukuru chete ndo vakavigwa kupurazi ikoko. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nashi?
inini ndiri musikanawo ndiri kuda kutaurawo nyaya yangu yakaitika apo pandainge ndichiri kudzidza paMSU. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandainge ndiri kuMSU ikoko ndakabva ndatanga kudanana nevamwe baba, but baba ava mukoma zvimwe zvinhu zvavainge vachiita ndainge ndisingatombozvinzwisisi. Sometimes waikwanisa kuti paya pavanenge vakutora kuti munge muchienda kunofadzana. Of course baba ava ndainge ndichivazivira kuti baba ava vakatoroora vane mukadzi wavo, but semunhuwo wekuti ainge achindibatsira because ininiwo ndainge ndichibvawo kumhuri kwainge kusinawo mari, saka kutoendawo kuyunivhesiti dzainge dzitoriwo nyasha dzaMwari. So ndakabva ndazotangawo kudanana nababa ava mushure mekunge ndakwirawo motikari yavo ndichienda kuchikoro kwemazuva akati wandei, ndokubva vazondiudza kuti vainge vachindida. Iniwo ndakabva ndangoti baba ava regai ndingovadawo so that upenyu hwangu ndikwanisewo kuzivawo kuti ndine munhu anokwanisa kundibatsira kana ndasanganawo nematambudziko. But kubva zvandakazotanga kusangana nababa ivavo pabonde ndainge ndava kurota dzimwe hope dzainge dzichityisa. Nanhasi uno mukoma hope idzi ndinogara ndichingodzirota, kusazivawo kuti baba ava vainge vakaromba here or what, because dzimwe nguva ndaikwanisa kungorota ndichiita bonde nechimwe chimunhu so mukoma chainge chichityisa, ende ndaizoti kana ndapepuka so ndaibva ndaona baba ivavo vakatogara vakanditarisa. Saka zvinhu izvi zvaigara zvichingondinetsa kuti why is it pose pandinenge ndiina baba ava saka zvinhu izvi zvaigara zvichingondinetsa kuti why is it ndakangotanga kungorota hope idzi kubva zvandakatanga kusangana nababa ava pabonde, but mhinduro chaiyo mukoma ndaitoishaya. Then ndakazoti ndagraduata ndo pandakabva ndazongosiyana nababa ava because ndakabva ndazowanawo basa kuHarare. Baba ava havana kana kuzombogara vanditsvaga, but hope idzi mukoma, now that I am a little bit older, hope idzi ndinogara ndichingodzirota. Pari zvino ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa, but hope idzi dziri kuramba dzichingoya kwandiri. Handina mwana, ndakatombozamawo kupinda mumarriage, but kana ndikapinda mumarriage mukoma, murume uyo wandinenge ndava kugara naye panguva yacho iyoyo ndinobva ndangonzwawo kungotanga kungomusema, kutosviba mwoyo, zviya zvekuti kunyangwe akazama kuita bonde neni ndinotonzwa kuti kusikarudzi kwangu uko kunoita sekunge kunenge kwavharika because ndinenge ndisina kana mafeelings nemurume wandinenge ndichidanana naye. Mukoma, kana kuinewo vanhu vanokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo. Baba ava handizivi kuti vachiri vapenyu here because kubvawo zvandakapesana navo ndichibvawo muGweru ndichiuya muHarare, I don't know kuti pava nemakore mangani, handina kana kuzombovatsvaka. Please assist me ndikwanisewo kupinda mumarriage. Ei vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.